Mukomana anozingizo Tshabangu aiwa oedzoka zvekare vanhu voti zingizo Tshabangu watanga. Noda kukuti nauya anotaura achiti aiwa ari kufamba mutsoka dzaJoshua Nkomo aiwa naiyo hadi kuisiya ari kuya panapa anyatso kurwadzisa vanhu. Shamongozwa kuti zingizo Tshabangu ndiye akarikola ma-MPs nemakanzelas angaiswa nevanhu parliament vachiti vaise change munyika yeZimbabwe. Zara nhasi anouya taura nawo yeSabc summit achiti aiwa kunyange mukaita sei ari kudza vanhu vakanga vavhotera makanzelas avo nema-MPs kuti aiwa mukwanise kustopa the upcoming Sabc summit. Sabina mashoko ataura noti bo subscribe or like kuti na on the bell icon. Timina pendo pake anoposta video raJoshua Nkomo onyora achiti here is my mentor, any element of anarchy will be dealt with. We want peace and tranquility to persist in our country all times. The upcoming Sabc summit must go ahead unhindered. We have shifted from politics to focus more on economic and international relations. Let's develop Zimbabwe. Atara mashoko ekuti aiwa tabuda munhu dzepolitics takuti taura nyaya dzenational development. Anoziva kuti mukaonera zvepolitics anobatwa nemhosva yekuda kwokuti aiwa ari guilty kuti akarikola ma-MPs akanga electwa nevanhu. Ava kungotaura nhau dzekuti aiwa inda kuda kungoisa development munyika yeZimbabwe. Nhau dzepolitics handidzidi aiziva kuti ukoko hana kana win. Gotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Noda kwokuti aiwa akutikangamwa vanhu vakavhotera vanhu vakanga vachida change munyika yeZimbabwe. Bhera comment section medu kuti mafungiro enyu musangano subscribe kulike chino on the bell icon.